But iro tsika dze bonde dzacho riri kumbodzidzisiwa here bonde pano? Bonde riri kumbodzidzisiwa here pana apa? Because vanhu vashoma vari kuirova kusvikayarira mandevere pano. Bonde racho riri kumbodzidzisiwa here pano? Kana kuti panongori pakangonzi njo. Vangani vanoti ini ndakairova ikapupa furo igarira mandevere. Because varume vazvipano vazhinji nevakadzi vacho kungonyopora. Kunyoporana chete. Hapana bonde rine direction riri kumborohwapa. 1 or 2 or 3 ndovari kuziva maitirwo ebonde. Vamudzimba umu varume vazhinji vari kukomburena kuti vakadzi vari kutisipukuta nemasaga. Zvipisi zvemasaga so zvemaorenji zviya. Riri kudzidzisiwa here bonde pano? Riri kudzidziwa here kuzikanwa kuti bonde rinoitwa sei? Ya vati ragonekwa here? Vangani varidzidza? Vangani vakurihwisisa? Vangani vanogona kuiteya? Vangani vanogona kuteramira mubonde racho iroro rakangonzi bonde bonde? Vakuhwisisa here vanhu nguva yarinoitiwa neparinoitiwa nezvarinoitikwa? Zviripo here pano? Ina ani mbooni chakaipa? Ndosaka problem ine vanhu vatema tisiri romantic. Vanhu vatema kaubhurubhuru, hatisi romantic. Mwana munhu mutema kubata chibhasikoro chisina medikadiso anorohwa kunge nyoka yapinda mumba. Mwana wemunhu mutema. Vainini vangu vakazviramba izvoti kwai munomwisira vana tii muzvimakapu zvepurasitiki zvazvimachemba zviya? Ndina mainini vangu mai vangu vanogara kumakomoyo ikwenyikoko. Vakazviramba zvekuti vana vanonzi kwai ngavamwire tii mumakapu epurasitiki. Vakati no sisi. Chiji imimi chii chakunetsa? Aiwa makape ai. Mashai ese makape akazara mumadrowers munemese dei. Aiwa vanozoputsa kanzi mupei aputse. Kapisa akaputsa kashane ti hafa akaputsa chinhu mwana yeye futi. Zvino vakarume vedu is that is romantic. We think vakadzi havafungi. Kakuudze mukadzi kuti zvakatiwo zvinoda zvakadai. Zvakadai zvinoda kudai. Munai vamwe zvavanoita izvi. Aisi tikazvigonawo izvi, marriage yedu inosimba. Tinofara mba medu. Kana kuti mukandisvitsawo apa, ndinonzwawo kufara. Kuti ndine murume mumba. Because tinororegwa kufara. Vanhu hatiroorerani kuti kwainde wachi. Unogona kunge uchitori murume uchigona kuwacha kudarika mukadzi wako. Unogona uchitori murume uchigona kubika kudarika mukadzi wako. Asi munoroorerana kuti mufare. Saka iwe kana murume usingagoni kufadzawo munhu wako zvaanoda, mupewo mukana wokuti ataure. Kana uri mukadziwo, tendera murume wako kuti akutaurewo zvakati zvakati. Youya here? Angauya iko ndiye andituka here? Yes. Madi, zvadii paya? Komenda nai maiwa here? Makurumidza nhasi, makurumidza mashesha. Mirai ndigorwa kwapame. Madi nhasi chaizvo kai ndokuti zvei mizvoto ndokuti mofela kao. Nhasi manyatsoirova ikarira mandevere. Zvichideri kwete kuti wakazoirova ikarira mandevere wakazvova kupi kuti inorira mandevere? Uri kamukono kebete here? Kanomira kakasuzvukira makumbo esure kachiita kunge mosquito yakamhara pamengo yakaora. Tinofanira kutaurirana. Uchibheja kuti ndonzi vachihoro ini. Handina murume anoenda kubasa asina mbotishati. Izvozvo uri kutoziva kuti ndoda kuemuta munhu wetengu ainde aripo.
choda kundisiya shuma ndozosara njitei. Ah, siya mambo ndirova uho. Ndiwane kusara njibatwa nehope. Zviya zvakaitwa nekamwana kauti moda nditange nesadza here kana kuti moda kutanga nini. Mukazvigona vakadzi izvozvo kana varume unohwama nyau nyau. Unovata uchishandugwa usiku hwose sebako. I don't know what makes vanhu vakaroorana to be enemies. Handizivi kuti chii chinozopa kuti vanhu makanga muchidanana muchimbotumirana mapicture iyayo mazororana akunzi maitispoon. Ah, iwo wavashumba. Hauchatangiki.